at me. So fancy. Mwari wangu anaita Munana ye, Jehova anaita zishamiso ye. Mwari wangu anaita Munana ye, Jehova anaita zishamiso ye. Simwengu wa kufunga pelu kudiki kwazo, akudarika mfungo ina Jehova. Tinofunga zedu kuyenda kunanga, tinofunga zedu kutaka mishonga. Asi Jehova anoda muna matu kwa kuchete. Asi Jehova anoda muna matu ya kuchete. Simwengu wa kufunga kwedu kudiki kwazo, akudarika mfungo ina Jehova. Tinofunga zedu kuyenda kunanga, tinofunga zedu kutaka mishonga. Asi Jehova anoda muna matu wa kuchete. Asi Jehova anoda muna matu wa kuchete. Muchinge mune sanorenyo anomira, akana makumirwa utange basa. Muchinge mune sanorenyo anomira, akana mapererwa utange basa. Iyo muchinge makatemba kunanga, muchinge makatemba mishonga, muchinge makatemba kunanga, muchinge makatemba mishonga. Muchinge mune sanorenyo anomira, akana makumirwa utange basa. Muchinge mune sanorenyo anomira, akana mapererwa utange basa. Iyo muchinge makatemba kunanga, muchinge makatemba mishonga. Kufunga kwedu kudiki kwazo, akudarika mfungo ina Jehova. Tinofunga zedu kuyenda kunanga, tinofunga zedu kutaka mishonga. Asi Jehova anoda muna matu wa kuchete. Asi Jehova anoda muna matu wa kuchete. Muna matu wa kuchete, muna matu wa kuchete, muna matu wa kuchete, muna matu wa kuchete. She's looking at me. So fancy. Hello guys, welcome to Flash TV. My name is Sharon Kabasa and today is a special day because I'm with my girl, you know what I mean? Chantel Stolle. Welcome guys to this very special program. Today in the program we are having a very special launch. Yes. This launch is special, an album launch. Yes. For Minister Simba. Yeah, he is a young man, Minister Power. He's a young man and very energetic. You know what? Pandatanga kuwaonaka. Dambuti
minister vanhasi vanokwanisa kundijambisa here tingajamba here but I'm seeing kuti he's young but akanyanya anogona anoziva zvanoita mukomana iye. So we are having his album launch rine 6 tracks. So be prepared kutamba because that man can dance. And ndonoti band ravo rakarongeka rinonzi men's band. Men's band. So I think we just have to call him. Ozvitaurira ega otitsanangurira kuti chii chiri kuitika zuva ranhasi. Ainini ndatomirira. So today we have Minister Simba, a young man with much energy. Welcome, Minister Simba. How are you? Hello, how are you guys? I hope you are enjoying, you viewers. Thank you. They are really enjoying. Even me, I am enjoying too. Saka, inini, tell me more about you. Tell me more about who is Simba. Kuti muzoshika pakunzi minister. I want to know, who is Simba? Yeah, Simba is from Gokwe. Simbarasho Mutswanga. What inspired me in singing is that someone prophesied to me when I was 16 years old. Yeah, he just said to me, you guy, you are just sitting here, but I see you on stage praising God, worshiping God. And I said, no, I just sing, listening to music, and I just copy. Yeah, I was a copywriter, in music. So one day he just called me and said, I want you to sing. And that was all night. And I sang there. My inspiration was Charamba, Pastor Charles Charamba. And I just said, Kamuka wakangona machira chete. And he just said, I told you that you were just seated there, but I see you on stage. And I said, okay, so what are you trying to say? He said that one day you'll be heard, your voice will be heard with many souls, and you will be preaching the word through music. I said, okay. Yeah. So that's Minister Simba for us. It was a prophecy, right? And it was a prophecy. And it in Gokwe. Back then you were 16. You are going to be standing on a big stage like this and be singing to the whole world. Yes. Wow. I was sure. It's very true. Saka, inini ndruda kunyatsoziva about this launch. Kuti music yenyi kuti muzosvika pakulonja handiti makanyora sei masongs enyu makazvibatanidza sei kuti muzosvika pakuti I want to launch my music and I want to go to studio ndonoita zvinhu zvangu then come up with this beautiful thing that we are seeing today. Yeah, it started in 2017. 2017 I was known as Soldier Reyada at PhD Ministries. Yeah, I was the one who was changing the world, so the world music, like Ana Kilati, Ana Wingidi, Ana Japraiser. He said, Achiti Kumbumura Mute, then I could change it to Kudenga Kuna Ishe. Yeah, you see, said, Oye, Baba Magai, Kudenga Kuna Ishe. You see, then from that day, I started to write my music, my songs, and some of the music, I just framed it. Okay. Yeah, I just come up with a song. It's like a vision. You can see a paper written, and just say, okay, this one, like the song Anoita Munana. It was just a paper written, Anoita Munana, and I started from the scratch to make it a song. Wow. He said he sees visions. Wow. Ati futi pamwe pacho anongonyora like you said munopinda PhD and it. So you would say kuti kana kila ti akaimba, if it's an English song then you would translate it to Shona. That's it. Yeah. Wow. Aiwa, he is such a young man. Anogona, anoziva zvanoita. Saka Sheroni, handisi kuziva kuti uri kufunga china minister. Ungada kuvanzwawo kuti vanoti chii kunyika. I think you should just ask him.
I think questions, we're going to ask more questions later. You know what I mean? Yeah. You know. Yeah, so what's your next song? My next song now ndichatora mbira nokuti ine mbira kazhinji. Mbira dzinondifungidza gogo wangu nokuti vaigara vachingoimba nziyo dzinenge dzinopinda mbira vaifarira mapfumo like Oliver Mtokwedzi, ndosaka ndaifarira zvinhu zvinenge jazz and traditional, so tichatorawo mbira timboimbawo yekuti tendeuka. Alright guys, hanzi tiri kuda kukuplay inonzi tendeuka ndo yavari kuda kunge vachitidzwisa right now. I hope you really enjoy. Stay tuned. Waini mudadi muzukuru wangu siwa reka ndikutaurire muzukuru wangu, takabva neko kumunga kunaipa. Reka ndikutaurire muzukuru wangu, takabva neko kumunga kunaipa. Vazhinji vedu taiwombera maoko, todirwe doro mudzimu wasvika. Vazhinji vedu taiwombera maoko, todirwe doro mudzimu wasvika. Muzukuru wangu asiva shoko, ndati shoko redenga mfaro besi. Muzukuru wangu nengetera, ndati doro mparasi waini mudadi. Muzukuru wangu siva mari. Ndafoja pasi takakanda mzukuru wangu, doro taidira tichidetemba kuvadzimu. Kukanda foja pasi takakanda muzukuru wangu, kudira doro pasi tichidetemba kuvadzimu. Hakuna chakashanduka muzukuru wangu gani, hakuna chakachinja baba we. Hakuna chakashanduka muzukuru wangu kani, hakuna chakachinja baba we. Muzukuru wangu asiva shoko, ndati shoko redenga mfaro besi. Muzukuru wangu nengetera, ndati doro mparasi waini mudadi. Muzukuru wangu siva mari. Hakuna chakaipa kudetemba kani kuvadzimu, asi shoko redenga mfaro besi. Ndati ndakasiva Jesu muziki wedenga, anoita zvose
Hanzi Tendeuka, give your life to Christ. You know, the song was just amazing. It was uplifting. Inangunda kombore Rwanda itiro shakanaka. You know what, Minister Simba tinodoti mumbotiudza kuti pamakanyora song what drove you kuti muzotinyorera kasong kanonakidza kudai kanoita kuti vanhu vadzose mweya yavo kunashi? Like, please tell us kuti manga mapindwa nemweya kana kuti makangomuka mukangotaiwa genimboimbira vanhu kuti tendeukai, give your life to Christ, you know what I mean? Timboti explainera kuti chii chakanyatsokudriva yekuti muzonyora tendeukai? Song yekuti tendeuka inyaya yekuti hanimaona pandati izvoni kukanda foja pasi takakanda doro tichidira pasi tichidetemba kuvadzimu. Inyaya yekuti pakukura kwatakaitaka zvaiitwa nevakuru, vanagogo, vanasekuru, zvokuti vaiunganidza vanhu vonzanzi kuti kune doro kumusha chichi, toda kugadzira kuti munhu akashaika adi azorore zvakanaka, kugadzirwa magadziro aya. Saka ndainyatsoona kuti izvi zviri kuitwa ka, but handina chandaiona shanduko, because munhu ndaingofuti munhu afa atoita se afa, but then ivo vaitoramba vachingoti zvazodai kune magadziro, kune zvichingobikwa doro zvichidi vanhu vachidetemba, plus bamukuru vangu inini vainyatsotenda zvekung'anga zitereki. Ndosaka maona even pane song yekuti anoita Munana ndakanyatso explaina kuti munogona kuvimba kung'anga ka, but Mwari ndiye ane mhinduro dzose pazvinhu. Saka ndakagozoona kuti aiwa zvinhu zviri right kutsanangura kuvanhu ka ndezvekuti ingotendeuka unyerere, uzive Mwari, uteerere shoko, uverenge shoko, nokuti even David anoti shoko renyu ndakariviga mukati memwoyo wangu kuti ndirege kukutadzirai, kuti ndirege kuita zvemabiko zvokuti kwanzi munhu azoshaika onzi ngaadzoswe mumusha. Ngatingoziva kuti munhu ashaika aita se ashaika, nokuti Jesu vakati vakafa, regai vakafa vaita se vavigane. Ndozvandaingozama kutaura kuti munhu ngaangovimba naJesu. Okay, viewers, mazvinzwira hanzi pai upenyu wenyu kunashe. We have to abide with God. We have to listen to what God has to say about our lives. Kwete kuenda kunganga kana kuita zvemadzinza or whatever it is, zvemashavi, you know, we have to follow Christ's way. We have to follow his path. Tonzwa kuti ari kuti kudine upenyu wedu nai. Okay, so I would love to ask kuti, what's the next song that you're going to perform to us today? The next song inonzi Munhu waMwari. Okay. Pa Munhu waMwari apa inini zvangu muchiona ndiri muvhangeri. Okay. Ndinofanira kurivhangera kuti vanhu vanyatsoona kuti tiri kutadza panyika. Saka inonzi Munhu waMwari. Mozoona kupedzisira kwayo inonzi mubayiro wechivirufu. Ndo pakabva song mubayiro wechivirufu. Saka ndakaona kuti vazhinji mumakereke matinenge tiri kana kuti mudzimba umu pane mamwe atinoti ma fake promises, ma fake prophets. Hamuri kuona yekuti unozonzwa dzakunzi nyaya munhu waMwari vazodai, munhu waMwari vazodai. Saka ndozvataizama kutsanangura kuti mubayiro wechivirufu uye hakuna chinenge chakavanzika chisingazobudi pachena, chinongobuda. Saka munhu the best way kuziva Mwari. Yes, that's very true. Okay, viewers, you've heard it all for yourself. We now want to listen to the song. Tuda kunzwa song yacho ikunyatso explain kuti kudi tuda kumbojamba. Is it a dancing song or tingi chatombojamba tomboridzwa bassman ndiye ane nyaya yose na drama. Panenge pakatoipa. All right. Okay, so viewers, listen, sit down and enjoy. We love you. Sakadati munhu waMwari, wati munhu waMwari, sakadati munhu waMwari, Baba. Motion Dynasty. She's looking at me. Munhu waMwari, sakadati munhu waMwari, wati munhu waMwari, sakadati munhu waMwari, Baba. Vanoramba kunamata vachingodawo mabebi, vanoramba kunamata vachingodawo mari, vakashayiwa mari votanga kutuka Mwari, vakashayiwa mabebi votanga kusora Mwari. Asi shoko rimwe chete tendeuka hama yangu, asi shoko rimwe chete denga rine gehena, sarudza nzira uchaponesa
ndakutozwa here ndati sarudza nzira uwane kupinda denga sarudza nzira yako uwane kupinda denga munhu wa Mwari saka ndati munhu wa Mwari wati munhu wa Mwari saka ndati munhu wa Mwari baba Zuro wakaroya nasi uno chipambi zuro wakaba nasi uno chitsotsi munhu wa Mwari kanitendeuka hama yangu munhu wa Mwari kanitendeuka hama yangu ziva Mwari tenda kunashe ziva Mwari tsvaka nzira yedenga munhu wa Mwari saka ndati munhu wa Mwari wati munhu wa Mwari saka ndati munhu wa Mwari baba mbairo uchiviru usatadza hama yangu ziva shoko rinotaura saka ndati tenda kunashe rimba kunashe ndati tenda kunashe unopona saka ndati tenda kunashe rimba kunashe atenda kunashe unopona upenya una kuchipa iwe hama yangu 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 munhu wa Mwari saka ndati munhu wa Mwari wati munhu wa Mwari saka ndati munhu wa Mwari baba Chiza. High five. Aiwa. Munotamba. You are so energetic. Nosa yanga ichinakidza song. Munhu wa Mwari is not personal because pane zvezvo vakutofunga kuti anenge aitaura inini. Aiwa kana pane wamanga kana kuti pane zvakamboitika ka no, don't take it personal. Hazvisi personal izvi. Handitika yeah, good. Okay, saka minister ndiri kuona manyatsosweta even me too muri kuona ipapapa yeah, I think I'm fine. Okay, saka ndakuda kunzwa manje kuti album renyu iri handiti rine 6 matracks handiti and I'm seeing kuti really muri muvhangeri sekutaura kwamaita. You are really muvhangeri and inini pane pamwe pekuti unenge uchitamba but unenge uchiti minister apa wafura nemugarden apa minister tapedza apa kapa tichaonana pane panoda kuti munyatsonditsanangurira alright tichaonana minister alright saka ndiri kuda kuti munyatsondiudza apa nawo kuti what are the challenges yamunosangana nawo in this industry since and kuti machallenges aya munoakunda sei kuti muzosvika pakuita something chiri beautiful like this. Zvinoitika machallenges takatombo mafesa yeah, like serious because kutoenda mustudio chaiko amadzi asina kunyatsobatana, you know, manager wangu Shepherd Shower is my manager, the pastor kuchurch kwedu watinopinda. That's why maona yakanzi Minister Simba and CCI praise. He praise church kwedu inonzi Church of Christ Life International, you know, lead na Apostle Sunday, which killer.
vazhinji vanovanzovanzwira paredhiyo unze which killer ndo muchainzwa inyu song ya-which killer iyi kutevera pamberi apo. Ma-challenges taitomafesa but nyaya yema-prayers chiudza apostle kuti apostle ndapakati sofa ndaita one song but handifungi kuti ndichakwanisa kuenda pane imwe yechitu. Obva kuti no son, I'm praying for you. Zvinoita sei? Zvinoita. Of which because of grace uye kuti Mwariwo vanenge vati ngazvichiitika. Takakunda because even kupinda mustudios ani munoona kuti tatisinawo vasikana tachingori boys saizvozvi because vasikana vacho vaitonetsa kutobata kutoti nai tikumbirewo mutibetserewo sisi nhingi tiri kuinda kustudio zvaitonetsa but nenyasha takangoti tiri boys iwe ukaimbawo kasopu kako kakangozomaster iwe ukaimbawo kaauto kako kakazongomaster zvinobuda nokuti tatoti basa vanhu vasati vanyatsonzwa shoko kuti vanhu tendeuka. Ndo nyaya yatakasimbirira munhu ngaatendeuke azive kuti Mwari ndiye ega anoita zvinhu, anoita munana, anopindura, anochengeta vanhu. Wow, muri kuzvinzwira vasikana uko. Hanzi tendeukai. Kana muchinzi naminista uyai tiimbe vari kutaura zvekuimba. Hatidi vanhu vanokura musoro vachitaura kuti minista vanenge vari kuti aiwa hatidi zvakadaro guys musadaro man. Avari kunyatsotaura chokwadi. Hanzi ndaingoda kuti kabhendi kaite sei onai vazosvika pakuimba vari boys. Girls musadaro. Amanaka, don't do that. Okay, saka minister, ndoda kuti mundiudze kuti imimi ndiro bhendi rakakwana here like makatokwana makadai. Takatodai soka zvinotosvika kana USA. Wow. Takatodai so tinogona kutoperforma zvokuti vanhu vanotoona kuti aiwa pari kuitwa basa. Nokuti takatozvipira tiri takadai so tichiti Kudzi ndiye dramist wangu ndiye best drama wangu, tichiti Shepherd ndiye anondiridzira bass plus ndiye akadzidzisa lead iyeyo ndiye teacher wangu welead. Then poita Weli ini ndinowanzomuti dread Weli wemaplan because anofarira chidread chake singaita anochimetena ndiye anoridza keyboard. Ndo vanobheka ipapa takatodai so tinotobheka zvinhu zvikatobuda saka ndo timu yandotoshanda nayo. Wow, that's so great. Makatodai pari kubuda auto, pari kubuda kasoprano. Saka makadai mune makatorongana kuti iwe unoita unge musikana indoita unge mukomana. Makanyanya high five. Ndazvifarira. Alright, saka minister ndisati ndakupai time yekuti muperforming. Pane maviewers zvaruda kunzwa. Wanga uchiti minister vanekakurongeka kari kuita apa is he married? Ndofunga vanhu vatodai also ipapo padoda kuti tipanzwe ipapo. Inini ndoda kutopanzwa. Taurai tinzwa. Iyo mubvunzo yo wakatonaka zvikuru. Ene ndakatotarisira kuti ndichabvunzwawo here. Nokuti vanhu vanogona kuzoti minister vazondidai aiyo variko kumba variko ndo vanotobika ndo vatoti chienda henyu munoita basa renyu plus ivavo kandi ndinotovatenda nokuti vaitomborara nenzara ndichitowadza kuti vedu tiri pabasa kuti vhangeri riite riende mberi aiwa mai mutsvanga variko. Mangozvinzwira amino alright mangozvinzwira hanzi kuna mai mutsvangwa saka girls it's okay don't worry pari kuya vamwe don't worry saka vese ava vatori married vari serious ava vanhu ava kana pana ari kuti afarira aiwa unokwanisa kungofarira. Hanzi rambai muchifarira aiwa musaisa mahopes enyu pasi rambai muchifarira zviri kuita. So okay, tell me what's your next song yatoda kuti tinzwe futi ndekuti chiya. Iyi next song iyi manje iyi ndo ichanyatsochanangura nezva-which killer manje wandandichitaura ndichiti Apostle Sunday which killer. Inoreva kuti usarega muroyi achirarama. Even Bible rinotaura kudaro kuti usarega muroyi achiita sei achirarama. But ndakanyatsotsanangura because vamwe vazhinji vanofunga kuti muroyi munhu uya wekuti anomuka pakati peusiku and staff oshandisa vanhu kana kuti oenda iye unoita mabasa achizomukira kumakuva kana kudii. But ndakatsanangura kuti muroyi I think muchazvinzwira mega kuti muroyi chii.
hanzi hazvisi personal, muri kuzvinzwa. Hanzi usaregedza muroyi achita sei achirarama. Hanzi muroyi haasi munhu uya watinoziva anongomuka. Anonzi asingaite sei, hanzi asingabvarure machira. Not iye. Hanzi pane kumwe kuroya kuri kutaurwa panapa naminista. Saka gara pasi usazoti minista wakubva panapa wotsamwa kana kuti woda kuvarova, because minista vataura kuti ininika ndiri muvhangeri. Saka nhasi vari kuti vhangera, and wherever you are, I think you should just listen. Wotendeuka munzira dzako, because vanyatsotaura zvakanaka kuti today aiwa hamirai muzvinzwira. Anokuita chirema nekuda kwepfuma yako, anotubira zvishiri pamutato wako saidembe. He's looking at me. 4, 5, 6. Which killer is on the way? Go out! Usarega muroi ari mupenyu, usarega muroi wako achirarama, usarega muroi ari mupenyu, usarega muroi wako achirarama. Asireka no mukira kumakuwa, kana wa unoti anochanya matsevanu. Aiwa, asireka no mukira kumakuwa, kana wa unoti anochanya matsevanu. Pale huyo anoita godo uchinge wabudirira, anokuita chirema nekuda kwepfuma yako, anotubira zvishiri pamutato wako saidemberika usabatisha kanaka, anokushayisa mbereko uri mumba mako. Muroyo usarega muroi ari mupenyu, usarega muroi wako achirarama, usarega muroi ari mupenyu, usarega muroi wako achirarama. Ndomura ya muroi yo, imi babakani. Ndomura ya muroi yo, baba sante uyai. Ndomura ya muroi yo, wapese zinzaka. Ndomura ya muroi yo, waparaza bana. Ndomura ya muroi yo, baba sante uyai. Ndomura ya muroi yo, anokukandira mamhepo usawane basa, wotadza kudya pfuma yezvibereko, vana zave pana amani pamatanda adi. Baba sante uya ine zotsuka topadza muhengi gani.
All right, viewers, I'm sure you heard it all. It was a powerful song and a touching song from Minister Simba. Vashumira shoko ra Mwari vakati usarega muroi wako achirarama. Minister Simba vanominister zveshuwa ndi Minister Power. It was powerful, it was so touching. You know, ndafarira song yenyu Minister Simba. I think the viewers and we would love to know kuti pamakanyora song iyi chichanga chanyatsoitika pane zvamanga masangana nazvo here, or you just woke up and you just said ndakuda kumboimba kasong kangu kekuti usarege muroi wako achirarama, or the Holy Spirit told you what to sing. Chichakanyatsoitika, we would love to know. Pasong akusikuti ndakairota kana kuti chi sezvandambotaura pepe which killer ndi apostle wangu anonzi apostle Sunday vanachimbotsanaangura nezvavo. So kazhinji vanowanzotaura kuti inini I hate varoi. Why? Because muroi anogona kuroera chinhu chidiki chaicho, nogona kuroera wanzi watengere huku kana 2 kg yeshuga chaichaiyo, kunzi isusu tiri kumwa tii isina shuga ine zimbani chete, but imi makutowana kutenga shuga nemukaka. Vanogona kutoita godo nazvo izvozvo zvinizvo zvokuti kowai ava anoona kana kungoroera zvezva ndataura kuti anogona kukandira mamhepo kuti usawane basa. Unogona kuendesa maCVs ako wakatopasa. Vazhinji stereki vanhu vakapasa muzvikoro vane madegrees vane madiploma but havana basa. Vangofananawo nevamwe vari kungoraramawo just as usual vasina chavanenge vachitoitawo. But unotonyatsoona kuti uyu munhu ari kutoroyewa, maybe dzinenge zichitori hama. Like inini zvangu kazhinji mukura kwangu ndichitaurirwa nagogoka vachitongoti izvoni pakukura kwangu vabereki vangu mai vangu pavakashaika ndaane 3 months inini ndarachizoshaika ndaane 5. But unozoona munhu akutsvaga iko zvino wane 28 years oshakuti but kopesa apa pandaitsanangurirwa apa kuti kuna nabankuru kuna namainini kuna natete, but vese vavo handivazive. Handina kutombo ndongonzwa kuti vakangoti pakashaika vaberekika vakabva vatoti isusu hatingachikwanisi mbozi chimwana chidiki hatina zvatinochiita. Plus unomoza inyaya yekuti vana bankuru nanani nevamwe vanenge vane mafirstborn avo mazhinji anenge vari vasikana ona, then ukozonzi munin'ina azoita mwana mukomana anonzi Simba rashe, uye achitozikanwa kunzi uyu achakudza dzinza kana kuti achaita kuti zita rekurudzi kwedu rizikanwe. Unoziva zvinhu zvinenge zvichingovabata kuti ko vedu vasikana ava vana chavanenge vataurirwa wani anoona. Saka unongonyatsoona kuti unenge uchitori uroi hwekuti munhu atongoti saka chipo ichi ndochikuda kutoita kuti isusu tinzanzi tozikana nokuda kwaiyeyu ko azokosha nei. Saka unongoona ungoti zvinongotsanangura zvega kuti uroyeka hausi pakuti kwanzi munhu anomukira. Munhu anogona kutongoita godo, even dress ramakapfeka anogona kuchena kwamakaita izvezvi muchitonditaurira kudai. So munhu anogona kutongoita godo kuti waimi mabata maiki muchibvunza Minister Simba, anogona kutokuitirai godo naizvozvo akatokufambirai. Saka mopachenjerera musarega muroi achiita se achirarama. Okay, thank you so much. Tazvinzwira vaexplaina zvese. He is indeed a minister. He has ministered in our lives. You have ministered in my life. Thank you so much. I would love to know, we would love to know, me and the viewers, kuti song yamakuda kuti performera, like what's the name of the song? Song yatakupai yekupedzisira inonzi No Wonders. Inonzi No Wonders will come so easily, no miracles will come so easily. It's just the favor of God. Then pa favor ipapo pane zvimwe zvinhu zvekuti yes nyasha dzinogona dziri pauri. Unoziva kuti unogona uine grace but uchitadza kunyatsozvishandisa. Zvakuda iwewe manje kubhilivha mugrace dzawakapiwa nani naMwari kuti zvinhu zviitike, because togona kutaura kuti receive favor, but ukasakwanisa kuzoshandisa that favor nditi even Bible rinoti ivai vaiti vanzwi nevaiti veshoko, because ukangova wanzwa kunzi mauri mune nyasha dzekuti udai so but wotadza kuzvifulfila unogona kutongosvika pakutofa usina chawazadzisa. But hazvingowi nyore, unofanira kuzvishandira. Exactly, that's very true. Okay, I cannot say anymore. Gendivasire mukana Minister Simba, Minister Power. I loved the word. Vati pakurire kuti song yavo iri kuti chi, hands No Wonders. Enjoy. Your life from ghetto, favor, salvation, healing, deliverance, favor. Let's go to faith.
impossible. And to them those who believe, just trust in Jesus. Oh, hey. Pray until something happens in your life. Pray until something happens in your life. So if you don't believe, don't look for a miracle. If you don't believe, don't look for your salvation, healing, deliverance, mercy upon your life from God. Favor, favor from God. Favor, mercy upon your life from God. Favor, salvation, healing, deliverance. Hey. Favor, let's go to favor. No wonders will come so easily. No miracles will come so easily. No wonders will come so easily. No miracles will come so easily. Favor, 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 favor. No wonders will come so easily. No miracles will come so easily. No wonders will come so easily. No miracles will come so easily. No miracles will come so easily. Favor. No wonders will come so easily. Pane pekuti. So easily. Anzi, favor. Oh, favor. That was really something we really enjoyed. Koko wangochone reka kakadenza menoka. Ndambozvitaura minister ka very powerful. Power. Vanonzi minister chizvya power. Minister power. Minister power, you're too much. You're too much. Oh, you're too much. I really enjoyed every beat. It was really something else. Okay, so tell us more about the song. No wonders will come so easily. Mam chidagwedza kuti chi toda kuti tinyatsonzwisisa kuti matimi no wonders, no miracles will come so easily. Saka toita sei manje? Ndizo chaizvo. Hakuna chinouya wakarara futi. Handi wakuru vanodaro. Hope hadzina ndima. Saka nyasha dzinoda kushandirwa futi. Kuzvinhu zvedenga kunotodiwa hanzi uchazvitora neruzha nechisimba. Shall take it by violence. Handiti ndo vachachitora. Saka nyasha nezvese zvaunenge uchida zvinotouya through wazvishandira uchinyengetera uchitsanya uchinamata kuti zvauri kuda zvizadzikisike. Hazvingouyi nyore zvishandire. Hanzi the violence shall take it by force. Mukuzvinzwiraka. Saka hazvina kunzi hanzi ka violence nezvibhakera cause nokwanisa ngokudaika kuti ndizvitore by force. No. Hanzi the violence, you should work sezvataurwa naminister. Unofanira kunge uri munhu uyauya wekuti pauri haunogara. Hanzi simbe kumujuru unodzidza nditi. Saka kana tine simbe munotongoenda pamujuru tonoita sei? Thank you, Minister. That was really something else. The song was so on point. Saka, inini ndakuda kunzwa nemi kuti, what have you got to say to the viewers out there? Because wadoziva kuti Minister Simba vangatipochi vangatudzawo kuti chi inini pane mumwe ari kutsva moyo make so kuti I want to be like this man. How can I ari kutsva moyo make mane chipo but asi kuziva kuti oita sei mungavaudza kuti chi vanhu vakadaro. Tandingangokwanisa kutaura nechekuti kana uchizvinzwa
kuti zvirimo mauri zvauri kunzwa izvozvo ndozvaunofanira kuita muupenyu, nokuti even shoko raMwari rinotaura chiti pane chipo chako ndo pane upenyu. Saka ukasaita chipo chako unokwanisa kutadza kurarama upenyu hwaunenge uchishuvira, because Mwari vanenge vachiti unei. Like Moses akanzi alright urikuda kuti mukrose unei, akati netsvimbo ndopakanzi rova, ndobva vanhu vayambuka. Saka vanokubvunza kuti unei, unogona kuti Mwari ndinoda kuvhangera iwe usina kana one word kana one verse. Saka kana uchitoziva kuti uri muvhangeri, verenga shoko. That's why mchiona isusu tichizviverenga tichizvitora mushoko kuti mubayiro wechivirufu. Handiti takutoziva kuti kana takutovaudza vanhu tinotovaudza kuti zvinowanikwa pakati kuti mubayiro wechivirufu, kana kuti zvinowanikwa pakati kuti usarega muroyi achiita sei achirarama. Wow, tanzwa nekuparidzirwa. Ndambokuudzai minister kuti muri kuita muchimbodarikira nemugarden. Minister ka it's okay. Okay, so Sharon wazvinzwira hanzi na minister panapa usarega muroyi achirarama. Ende futi hakuna chinouya wakaita sei wakagara. Saka vari kuudza maviewers out there hanzi if you want kuti uve zvaunoshuvira muupenyu zvawakasikwa naMwari uchinzi izvi ndizvo zvangu, hanzi you should do you. Handizvo, be yourself. Usatya munhu kuti ninguyo yakazondiona anozoti chii, hanzi do you. Handiti. So what do you have to say to minister? I would just love to say thank you so much, Minister, for coming. Minister, I hope you all enjoyed. Big time. Dance move. Okay, so people, Minister, we would love to know what you talk about my social media platforms. Talk about kana iri Flash TV. Mukaenda paYouTube, Instagram, Facebook tinowanikwa tiripo. Uye kunewo vanenge vachida kuzotisimudzirawo like masponsor kana mapromoters vanokwanisa kuona kana kubata Mr. Makumbe, kana kuti vanobatawo Minister Simba, kana kubata manager. Okay, vanokubata ipapi vachida kubata Minister Simba. I think the viewers, they really want your number kuti vanyatsoona kuti topa Minister Simba papi, so we need your numbers. Okay, number dzavanokwanisa kutiwana nadzo zinoti 0785 978 277 or telecell 0733 339 478. Minister Simba. Minister Simba, the numbers are appearing also on your screen. Minister Simba, inini handina zvekutaura zvakawanda because ndikada kutaura tanga uchema mune masongs enyu anga achindipinza mumweya munoziva. Poita mamwe acho ekuti inonzi favor. Today was really a great day. I really enjoyed. Viewers, you should always follow Minister Simba. Minister, I don't know what else to say. Boys, thank you. Thank you so much. Ndakutoriti 4-man's band because vakomana vakarongeka. Ungochinzwa pane kamwe kanga kachita unge kasoprano apa hapana kana musikana ungoshotaura kuti boys irori hanzi vasikana makaramba. Izvozvi maakudaka minister hatichade vasikana apa vakaramba kudhara, imi maakutoenda nenyika maakutoenda vasikana hapasina. Okay, so Sharon, what have you got to say to minister? Like now we have heard your music, toda ma-CDs enyu and the stuff tinowawana kupi hatinange taanzwa kuti ma-CDs muri kuzvifambisa sei ipapo? Zinyaya dzema-CDs mamwe tinenge tinawo pamanambers andakupai, then mamwe munenge muchibata Mr. Makumbe. Yeah. Okay, and the Flash TV. Flash TV. Uriko koko wakagara. Watch Flash TV. Because it really rocks. Ungada kusaririra pana Minister Simba vakanyanya kudai also. No. Thank you for watching Flash TV. Yes.